Manhero akanaka vana veZimbabwe vari munyika yedu yeZimbabwe, mativi akasiyana siyana enyika, kufananidzwa nekunze kwenyika, South Africa, Botswana, Mozambique, Zambia, nyika dzakatikomberedza, Namibia, tichienda takadaro kusvikira kumhiri kwemakungwa. Tinotenda nezuva rakanaka rekutaura mazwi ekusimbisa zvataurwa nevakuru vedu vanoziva gwara rekwatinokubva, patimire nekwatiri kuenda, nekuti ivo ndo vakatotanga rwendo rwekurarama munyika yedu yeZimbabwe kubva ichitorwa 1980 kusvika nhasi. Chatinokudza nekuremekedza ndechekuti ivo vane experience yekurarama munyika iyi kupfuura isusu, nekuti kuenda kwavakaita kuhondo, nyika ichinzi yazosunungurwa, hondo ichizopera, kusvikira pari nhasi 2025, iexperience yakawandisa kwazvo. Ndinofunga munorangarira tichigara tichitaura kuti isusu taitosungirirwa kumisana namai vedu vachienda kumusangano kuvaitochinjanisa kukereke nekumusangano, kunyanya mazuva akatanga kusunungurwa nyika iyi nemamid 80s kusvikira kumalate 80s chaive chakabvira munyika yeZimbabwe, chaitobvira kwete zvekutamba, misangano iyi ichiendwa, vanhu vachiri kuvhotera nekushandira musangano mumwe chete. Saka kune vakazvarwa munguva idzi nevakanga vazvarwa munguva idzi, vese havanozviziva zvandiri kutaura izvi. Saka chandinokumbira ndechekuti ngatiregedzei kunyebera vana vedu, vana vadiki, nekuti ivo tikavanyebera vachasara vasina gwara. Vana vakazozvarwawo muma90s kusvikira kuno kuma 2000, nekuti izvozvi ukatarisa mwana wa2000 ane 25 years by now, atoo munhu wekuti unogara naye pasi uchitomuudzawo mazuva kana kuti mazwi ezvakanaka zveupenyu, achitonzwisisa, achitobata zvinoenderanawo nezera rake. Saka izvozvo tinofanirwa kuti tizviremekedze, kuti vana vatiinavo izvozvi vakuziva, vakunzwisisa, vakuona. Saka tikada kuvanyebera pane zvinhu zvavari kuona, mangwana zvichazotinyadzisa zvikatipandukira, vana vachazoshaya ruremekedzo kwatiri isusu kana tikasafambisa zvinhu negwara rakanaka. Ndosaka muchinzwa patinouya paya tichitaura nezverevolution, tinenge tichiti tiri kuitira future. Tiri kureva kuti kune mageneration nemageneration mamwe ari kutoteera mumashure medu isusu, vamwe vanhu vachiri kutozvarwa nevamwe vachazvarwa, kubva mune vatiri kuti vadiki kwatiri, vamwe vachiri kutonzi mayouth. Handiti muri kuzviona manje mukati menyika yedu. Saka nyika inovakwa nevene vayo, nyika inovakwa nechokwadi, nyika inovakwa nekuvimbika, sekupika kunoita mutungamiriri wenyika anenge achipikira kuvimbika muzvido zveconstitution inenge yabvumiranwa nenyika, kwete kuti yaanozobvumirana nevanhu vaanenge azogara ega muparliament vachizotaura vachirangana, vozoona kunge constitution yakamistekwa, vaakutanga kuigadzirisa vachibvisa zvimwe vachisa zvavo. Izvozvo ndo zvinozokonzeresa kuti nyika izowanikwa ichisvika pairi nhasi senyika yeZimbabwe, yekuti tave kunyadzisa kunyika dzese, hatichadiwe, taakunyimwa mahealth care services, taakunyimwa zvikoro kunyika dzekunze, dhimandi yemapepa, yemalegal papers yacho yakuita ichiwedzera, zvichireva kuti kugara munyika dzekunze dzataimbotemba kwaakuda kuzotiremera nekutinetsa, and already kwaakutotiremera, kwaakutotinetsa. Saka tinofanirwa kuti nesuwo tigonewo kushandisa nguva tichigadzirisawo nyika yedu nguva iripo, tisati tanonoka, nekuti tikanonoka mangwana misodzi yatinezenge taakuchema hakuna anozokwanisa kuzotinyaradza. Ndinoda kuti nditaure ndichidaro. Tanzwa message yanga ichitaurwa
namudhara vachiadresa baba wedu comrade Bombshell Nesugeza anova ndiye ava baba vemhuri yeZimbabwe. Saka tinoda kutenda kuna Komanda Geza pane zvavanga vachitaura. Vari kuplaya role yavo Komanda Geza. Saka ayo mazwi avari kutiudzayo, vari kutiudzawo role yedu yatinofanirwa kuti tiplay tichisangana pakati navo kuti tigone kudzorera nyika muvanhu vana veZimbabwe. Chinangwa chababa Geza ndechekuti tidzorere nyika mumaoko medu. Saka vari kuti ivo vachiplayawo role yavo, isusu toplayawo role yedu isusu. Handitika vachiwenga vanenge varimo muconference ichaitwa kwaMutare, vanenge vari mukati imomo. Iyo conference yamanzwa ichinzi ana Mnangagwa varida kuamenda constitution, varida kutobvarura yatakaita isusu tichisarudza sevanhu, nekuti vari kuona ichivavhiringidza matongero avari kuita nyika, iri kuita kuti vanhu vakomplaine. Saka varida kuisa yavo yekuti inenge yakungonzi izvi ndizvo zvido zvenyika, hapana munhu anenge achizopikisa, nekuti anenge akuti ndiyo yatova constitution. Kana yava kuzoti vaMnangagwa vachange vari pachigaro kusvikira vafa, inenge yatova constitution. Saka musi wa17 vana veZimbabwe ndoda kuti munyatsonzwisisa. Ngatisazoti mangwana tanga tisina kunyatsonzwa zvakanaka. Musi wa17 ndo musi uri kutarisirwa nezvigananda nemutungamiriri wavo kuti vachinje constitution yedu. Vakangoichinja constitution yedu, zvareva kuti ticharamba tichienderera mberi tichiurayiwa nemaChina, vozotanga kubika nyuzi vachida kunatsa mazita evanhu vavo. MaChinese akauraya mushandi Musanyeberwe, ndo information yatichiri kunzwa pari zvino. Izvo zvakutaurwa kunzi robhari izvo ratova rimwe drama iro. Ngatimbomirai kutambira nyaya dzerobhari. Isusu seni zvangu pandiri panapa ndakabata nyaya yekuti muchinda uyu aishanda ipapo, zviri kunzi pakatadza kubvumiranwa nenyaya yekubhadhana mari, ndo zvakaurayisa munhu. Iri drama ratakuudzwa iri ngatimbomirai kudhila naro, nekuti izvozvizvi tiri pakuchema. Tiri kurayiwa nevanhu vakaunzwa napresident, tiri kurayiwa nevatorwa vakabva kumhiri kwemakungwa kure kure, kwekutoti ndege chaiyo inodimbudzira nepasina rodhi inototora mahours kuti isimuke ichisvika ikoko. Zvinoshamisa kuti ndo vanhu vakunzwa munyika medu vachitiuraya. Vanopiwa marights ekugara nepfuti zvatisingazive isusu kuti pfuti dzacho vanadzo dziri pamutemo here kana kuti dzisiri pamutemo. Sei vasingashandidzane nesecurity yenyika zvekuzosvikira pakuzorobwa, nekuti tinoziva kuti pese pese panoitwa zvinhu zvakaita semining muZimbabwe chichi police inenge iri pedyo. Handiti muri kuzviona manje. Saka hatisi kuda kuti titaure zvakawanda pamusoro penyaya iyoyo, asi tinoda kuti tingogara tichiyeuchidzana nekusimbisana, tiregedze kuteerera nyaya dzavaa kuda kufabricata vachiti kwaida kuitika robhari. Haiwa, idzodzo nyaya ngadzimbomira kutenderera muvanhu. MaChinese akauraya hama yedu. Vamwe vacho vakabuda video last week vachirova vanhu vakomana vachirohwa zvekurohwa zviya zvamunongoziva imimi. Tozoita mamwe marecords atinawo ekurwa kwavanhu nemaChinese akawandisa. Saka vana veZimbabwe ngatisateerera vanhu vakadaro vachitichinjira constitution. Handiti munozvinzwa. Uya mukomana akazviti inini ndiri chairman we-anti-presidential criticism anonzi Andrew uya ngaaredze kuda kutamba nevana vevanhu. Healthcare haina mushonga, education system yadhakwa, vana havachaende kuchikoro, vakuenda kuchikoro zvinorwadza zvekuti vanhu vanototadza kudya mumba nekuendesa mwana mumwe chete kuchikoro. Hatigone kuti tidefende president akaunza nhamo nenzara. 2017 tichitodzokera kumashure zvanga zviri nani, but after 2017 vanhu vakazopedzisira vakutoendesa mbudzi nezvifuyo kuchikoro. Hatidi zvinhu zvakadaro.
Hakuna president akadaro anozonzi uyai timudzivirire timuprotecte. Aiwa never, hatidi kudaro. Vana vedu veyouth, zuva renyu rekusunungura nyika rataurwa naComrade Bombshell Runesu Geza musi wa17 kuHarare. Hanzi vanhu endai munozara mumastreets, musave nemavenue. Mukanzwa munhu anouya achizodaidzira venue yekusangana kwevanhu, muudzei kuti pasi newe. Vanhu ngavazare mumastreets vachiita demonstration. Ndimi maichemera action vana veZimbabwe. Tapiwa right of action naCommander Geza, nekuti maiti vaGeza tipei right of action. Zvino tapiwa signal action yavepo. Ndakagara ndichitaura ndichiti baba vangu pavanouya panapa vanogara vachitaura mazwi avo anenge aine signal mukati. Saka musi wamunozotaurwa kunzi chiitai zvinhu imi musina kugadzirira, tinozokuudzai manje kuti aiwa signal makaudzwa kare. Handiti muri kupaona manje, makataudzwa kare signal. Zvino zvanzi zuva rasvika, musi wa17 ndinhasi. Makagadzirira here nhai vana veZimbabwe? Sei ndiri kuti ndinhasi? Nekuti ndiri kuziva kuti vanhu makanga muchiri pakati pekuudzwa zvinhu zvakasiyana siyana. Influence yevamwe vanhu vanouya vachitaura panapa vachikudhivhaidhai, vachiti hanzi vaGeza vari kuitira kuti vachiwenga vapinde pachigaro, vachitaura vachiti hanzi Traore ari kurwira vachiwenga. Aiwa, tidi kunzwa manarratives akadaro. Aiwa, isusu tiri kuda vanhu vari active, vanouya muvanhu vachitaura. Endi hatimanikidze kana kupa munhu mazwi ekuti ataure. Chero tine mutungamiriri, kana akaregedza kutaura ndiye aregedza kutaura. Hatidi kuti tiuye tichizotaura on behalf of mutungamiriri watisiri kuziva kuti zvatiri kutaura ndo anozvida here. Ndoda kuti ndikuyambirei munouya makaruma mazita evatungamiriri. Chinoita kuti pano Traore nevamwe vanouya vachitaura nezvepamusoro paVP Chiwenga havasi kuuya vachiti toda kuti tiise vaVP Chiwenga. Vari kuuya vachitsigira mazwi avari kutaura ekuopoza nekurwisa corruption, vachiti at least that many are active. Tiri kuona zvaari kuita. But remember that VP Chiwenga is playing his role. Handiti muri kuzvinzwa. VP Chiwenga is a man who understands that he has unfinished business. Handiti muri kuzvinzwa. Ndosaka muri kuona vari kuramba vachienderera mberi. Ndoda kuti ndikutaurire nezvaVP Chiwenga nhasi. That's why muchindiona ndikataura ndichiti nini, we don't owe VP Chiwenga nothing. Vanotoiziva language iyoyi. That's why muchiona kana munin'ina wavo Mukanya Talent chaiye mufundisi anotaura asingambowanyengereri. Vanoiziva language yatinoshandisa. We don't owe him. It's his responsibility. Handiti mazvinzwa? It's his responsibility. Zvese zvavari kuita, it's his own responsibility until he die. Ndo zvinhu zvavakapikira vachiwenga izvo. Mazvinzwa? Saka we don't owe vachiwenga. Saka imimi mune mamwe maleaders enyu amuri kufungidzira, don't bring your leaders muchiti murida kuti vakwikwidzana navachiwenga. Vachiwenga is not in a competition with anyone. He is playing his role. That's why muchiona vasina kupererwa nebasa. Handiti mapaona. Inini ndinokutaurirai zviri information iri genuine, nekuti ndiri mwana werevolution. Remember that one ivavo, I am their son. Mazvinzwa? Ndo vanhu vakandiguruma, ndakagurumwa nelanguage yekuhondo. Whatever zvamungade kuya panapa muchida kuti munotaura kana kuti makadzidza kana kuti kudii, aiwa pandiri garai pasi gentlemen. Garai pasi. Mazvinzwa? Saka we don't owe any leader, we don't owe anyone nothing. Mazvinzwa? Whoever ari kuexpecta kuti isusu achazoda kuzofamba nesu kana kuzotitungamirira anotarisa ega nguva kuti is this the right time. Handiti mazvinzwa? Inoyi nguva vachiwenga vanova active just because inoda iyo. Handitika? Kune vamwe vemaleaders enyu amunoda imimi, nguva inoyi haisi yavo.
Saka musava disturb kana kuvashungurudza kana kushandisa mazita avo nenzira dzisingaite. Munoita kuti vanhu vatadze kuita zviri kutaurwa, kutadza kusunungura nyika yavo. Remember that we are aiming the same goal. We are going the same direction. Munofanirwa kuti muzvizive vana veZimbabwe. Isusu hatina nzara kana kuti nhamo yemaleaders. Tine nhamo yezvigananda zviri kutengera vanhu motikari zvichiita corruption nekuba nekuluta munyika medu isusu. Ndo challenge yatinayo. Izvozvizvi hatina maopposition, mapolitical parties, machinchinyi zvese izvo hatina. Tiri vana veZimbabwe vari kutaurwa naComrade Bombshell Runesu Geza. Take this direction, take that direction, go there. Ndo zvatiri kungopiwa chete secommand. Saka isusu, are we ready for the word of command yashevedzerwa naComrade Bombshell Runesu Geza? Handina munhu wandatuka. Handina munhu wandatuka. Handina munhu wandatuka. Ndauya kuzoti nditaure chi? Nditaure chokwadi nenzira yakanaka. Nzira iri open. Handiti mazviona manje. Saka zviri kwatiri isusu vana veZimbabwe. Todzokorodza here kuita zvatakaita musi wa31 March? Kana kuti toti once beaten twice shy? This time to improve. Saka improvement tichaiona muHarare, nzvimbo dzakasiyana siyana kusvikira kwaMutare. Asi madzinzwa nzvimbo dzapronounzwa naComrade Bombshell Runesu Geza idzodzo nzvimbo. Handei keep those places busy during the day of 17th October. Please. Hatisi kufanirwa kuti tidzokere kumashure. Nekuti ndo zuva ratichaonekwa kuti tiri kutaura zvatinogona kumiririra here kana kuti kungotaura chete. And that day measures achatorwa decisions achamekwa nezvichaitwa muzuva iroro zvikaitwa in favor of zvigananda. Ndoda kukutaurirai vana veZimbabwe, tichave neimwe another challenge icharwadza zvimwe zvekuti pamuri kuchema muchiti muri kutambudzika. Remember that ndakambokuudzai last time before tasvika pasituation yatiri. Muchatambudzika futi. There's a new version of suffering that is to come after that date. Saka you need to be very much careful when it comes to the 17th of October. You need to be very much careful. Don't miss action on that day, please. Munhu wese mune zvataurwa naComrade Bombshell Runesu Geza ndo zvatiri kutaura. Ndatinini vari kuplaya role yavo. Isusu vari kutiudza kuti yenyu role yekuplaya ndeiyi. Vachiwenga vari kuplaya role yavo. That's why maindinzwa nezuro. Ndinozviziva kuti anachanda gwinyira shavire benzi. Makanga mutoripo nekutopindura mazwi angu mutoti he ari kutuka ari kupopota. Endai munovabvunza kuti mwana wenyu ari kukutuka here, ari kukupopotera here. Vachakuudzai kuti hamusi kunzwisisa. Nekuti zvamuri kuita nezviri kudiwa nerevolution hazvisirizvo. Saka ari kuzokutaurirai nenzira yekuti isusu you don't owe us nothing. Vachakuudzai iyo language iyoyo kana magona kutaura navo. Kana mada kunzwisisa kana kuenda kune mamwe war veterans vachakutaurirai kuti ichokwadi, it's true. Imimi vana veZimbabwe hamuna wamunokwereta pakati pedu sevakuru venyu. Asi tine unfinished business inoda kupedzeswa. Saka it's our duty and our role to play. Handiti muri kuzvinzwa. Saka isusu takapiwa role yedu yekuplaya sepovo semasi. Let's get into action before it's too late. Ndo nyaya ndoda kuti nditaure panapa vana veZimbabwe. Maita basa ndinotenda.